ruling ZANU-PF party held its annual conference from 13 to 18 October, culminating in a 2-day session in Mutare, where many resolutions were taken. Sarabena mashoko ma main points anoonekwa kunzi aiwa ma resolutions anoonekwa kunzi ane mutsindo akadiscussiwa pa the 13 to 18 ZANU-PF conference. Chitiko chakaonekwa kunzi it marked the turning point of the ruling party ZANU-PF. Panguva ino pari kuonekwa kunzi pane mafactions ari kukwikwidzana panguva inoi achida kuendera mberi after 2028. Nobva subscribe like out on the bell icon. Tipinda pana from the news docs nabanyira chiti Mutare where many resolutions were taken. However, the most important and consequential resolutions were the following. 1. It is resolved that the term of office of President of the Republic of Zimbabwe Emmerson Mnangagwa be extended beyond 2028 to 2030. Number 2. The party directs government to strengthen and intensify robust support for the Zimbabwe gold currency to ensure that ZIG retains the status of sole legal tender for all domestic transactions, including the purchase of fuel. Ndomasvikari kuda panguva ine ari kunzi ndo ma key resolutions akapasiwa pa the last week conference. Chitiko chikuonekwa kunzi vanhu vakanga vari interested panguva ine, vanhu vakanga vachida kuona the showdown aiwa yemutungamiriri wenyika Emmerson Mnangagwa. Sezvamuona naBomshogeza, they called up for ma protests katizana vimbi konsano chiwenga ndi veterans. The planning kuya panguva ine vachiramba zvigananda panguva ine, but zvionekwa kunzi this side the faction yevision 2030 inoonekwa kunzi iri much superior, and panguva ino they also threatened to fire VP Kosano Chiwenga. At some point they also threatened to sue him. Panguva ine nemadosiers akareleasa. Chitiko chinyasoonekwa kunzi the situation is now tense munyika yeZimbabwe. Kuchionekwa VP Kosano Chiwenga ari at the central point, ari kukonzeresa chaos, ari kuya panguva ino achimirira chokwadi achiuya achikonzeresa destabilization with the Zvigananda group. Mbudzi murefu Zimbabwe munoti kudii pamusoro pemaresolutions akapasiwa, and panguva ino tichiona kuti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe zviri kunzi akufanira kutonga beyond 2028 and my-elections panguva ino sobuda pachena kuti hapana ma-elections anoraniwa. Ndinobva subscribe like out on the bell icon.